Yeah, me now. Yo, again. Ndakati mageto agenda. Vamwe bakafane kundiseka. Nasi ndiri kutaura shuwa ndatarisa na Kenan. Ndoda kupinda nemunhu wese. Vabiti varipo, vamwe varipo, vamavhaire varipo. Munhu wese ndoda kupinda naye muKenan. Asi kune ane marabva akukunakirwa. Thokozani. Akaramba kutevera gwara remusangano. Ndikamuudza ndikati sisita, mukaita nharo munowanikwa madyiwa nebere. Zvino ike zvino amonererwa nengwena. Ameno kana akabva abuda ipa. Chisa mbamba chisa. Kukula.